Zita rangu ndonzi Murambi wakufa. Ndine dambudziko rekuti ndiri kurarama ndine utachiona hwe-HIV. Panguva imwe cheteyo ndakabatwa kidney failure zvekuti sofa izvozvizvi ropa rangu harichanyatsi kufamba muviri wese, kubudisa tsvina, kubudisa mvura zvakutondinetsa. Saka dambudziko randinaro pari zvino nekurarama kwandiri kuita neutachiona hwe-HIV ndehwekuti pamba pandanga ndakagara namukoma mukuru wasara wandinoberekwa naye aindishungurudza, aindinyima chokudya, apa achindiwachisa tsvina dzangu ndakarwara netuberculosis for 2 times, ikandisiya ndatova nearly a crippled person. Makumbo angu haasi kutonyatsa kutsika zvakanaka, even kumhanya chaiko kuri kutondinetsa. Saka kushungurudzwa kwandaitwa namukoma nekuda kwechirwere chandinacho zvakazondinetsa kuti sei mukoma wandoberekwa naye achindishungurudza kusvika pakundirova, kusvika pakunditorera matanda, kusvika pakundibatira foshoro. Zvakazoita kuti nditotiza ndindohwanda nemaneighbors musi wachona uyoyo, ndichizongodzoka ndichingoona ngoma ndiyo aingondinetsa, achindishungurudza, achindiwashisa mablankets, apa ndisingakwanisi kana even kubata kana even spoon yeporridge chaiyo kuti ndizvidyise. Aindifosekedza kuti vaizviitirei kumukoma wenyu? Hanzi chii chiri kunetsa? Chiri kunetsa apa ranga riri dzvangamuromo rekuti inini ndibve pamba ipapo selast born. Custom yedu inoti last born iri suppose kuti isare pamba ipapo selast born segotwe, ndozvinotaura custom. Saka ivo semunhu anga akasungwa mujere for 7 years semukoma mukuru, zvakavarwadza kuti kana vakabva pamba ipapo vachindotsvaka basa, government mostly government haitambiri munhu akambosungwa pabasa, haiemploy munhu akambosungwa pabasa. Even some of the companies hadziemploy munhu akambosungwa pabasa. Saka izvozvo zvakavarwadza kuti ndikabva pamba pano I have no means of survival. Saka mashungurudzwa makazoita sei kuti muzosvika kuno kuHarare? Ndashungurudzwa, ndakazokumbira mari dzebhazi kumaneighbors, ndakapfuura nekwaMutare. Ndasvika kwaMutare ukoko ndichiti ndichitangisa matablets eHIV, vakandibvunza transfer letter. Uku transfer letter yacho handina kutombowana mukana wekuti ndindoitora. Mukoma wanga vakatora mabhuku angu ekuchipatara, saka mukana wekuti ndindotora transfer letter handina kumuwana. KwaMutare ndabva kwaMutare ndakaenda kumarondero. Ndabva kumarondera kwachona ukoko vakandibvunza transfer, ndikavaudza same problem. Vakati hatikwanisi kukubatsira, hatikwanisi kukupa matablets. Izvozvi ndamuHarare. NdamuHarare kudaro ndakaenda kugomo vakandibvunza transfer letter, vakati hatikwanisi kukubatsira kana pasina transfer letter. Ndakakupakutani kwandinombosiya hembe dzangu ndichiwacha dzekungoto mushifriend uyo yakangondibatsirawo ichihwanda vabereki, yakangondibatsirawo kuti uyewo utsvete hembe dzako upote uchiwacha uchigeza wotobudawo, zviya zvekutotaimira vabereki vatobuda vaenda kubasa. Saka muri kurara pai muchidyei? Izvozvizvi ndiri kutorara panze, ndikutongoitawo zviya zvekungotiwo ndikasanganawo neanondibatsirawo, ane tsitsiwo, ane mwoyo wakewo, ungondibatsirawo, onipawo kana mariwo kana dhora kana even chokudya cheche, even kunditengera chingwa chaicheche. Saka kubvira pamakamira manenguva yakareba sei mamira kutora mishonga, uyezve hamusi kurwara here nekuda kumira kutora mishonga yekudefaulta naARVs? Kudefaulta ndakadefaulta 7 times. Kudefaulta 7 times kwandakaita since 2010 ndakadefaulta mushonga nekuda kwokuti ndakanga ndiri unemployed. Ndaenda kunzvimbo ndichindotsvaka basa, vonditi dzoka kwawabva undotora transfer letter. Transfer letter iya mari yebhasi ndinge ndisina kuidzokera kundotora transfer letter iya. Nesame that problem 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015 ndichidefaulta medication.
ndichitraya kumwa mishonga several times ndichisvika pachipatara nepamaclinics vachiti toda transfer letter, sometimes vachitondichaja consultation fee. 2017 ndo pandakazogara namukoma ipapo, ndo pakazobuda bongozozo irorero rekuti ndandangorohwa even ndichirwara vanga vasingachazviketi kana kuita sei, vanga vasingachazviketi kuti nini ndiri kurwara. Ndaigara namukoma namai guru namai vangu vakazoshayika muna April last year muna April, vachitoshushikanawo, mai vaitoshungurudzwawo, inini ndaitoshungurudzwawo semunhu. Saka vangada kukubatsira vangakubatai papi? Vangada kukupai rubatsiro vanokubatai papi? Kanzwa matambudziko amatsanangura ese aya. Vangada kundibatsira vangandibatsira kana vachikwanisa kundikondakta, vanondikondakta panhamba dzebhadhi dzinoti zvoni 078-494-5731. ndodzokorora futi 078-494-5731. Dzinobudisa zita rekuti chii? Dzinobudisa zita rekuti murambiwa kufa. Ndodzokorora futi dzenet 1, idzi ndedzebhadhi dzandataura idzi. Ndakudzokorora futi dzenet 1 dzinoti izvo 071-8560-434. Tanzwa kuti dambudziko reitsvo kuti makushandisa masara neitsvo imwe chete. Saka muri kuenda here kuchipatara kunorapwa kunoitwa kana chirongwa chiya chedialysis? Regai ndidzokorore namba dzenet 1 kuitira kuti vasina kubata vaita sei vazvibate. 071 ndodzokorera namba dzenet 1 pane vanenge vachida kundibatawo, ndodzokorera dzenet 1 071-8560-434. ndo namba dzinobudisa futi rekuti murambiwa kufa. Mamuchiti chii? Tatira panhau yemakidneys kuti mamuchiti masara neitsvo imwe chete iri kushanda. Muri kuenda here kuchipatara kunobatsirwa like chirongwa chiya chedialysis chinomboitwa vamwe chiya kana kuwaniswa mishonga? Kuchipatara takambotraya kuenda kugomo, ndikatraya kumboenda kuparerenyatwa, asi vachiti zvoni sezvo iwo wanga usingatorere matablets kunoku, tinoopena consultation book rako kana une transfer kuitira kuti tikutangise matablets pamwe chete tichikonsulta doctor tione kuti problem yako yekidney failure yakamira sei. Saka izvozvo zvese zvakandinetsa because handina a stable place yekuti ndingati this is my stable place. Now I'm now staying in Belvedere kana kuti I'm now staying in Parktown. I have got a house, I'm married. Handina a stable place yekuti ndinenge ndastable zvokuti hapasina need yetransfer. Kwese kwandaenda ndangova pilgrim. Kwese kwandaenda. Mune vana here kana mudzimai? Handina vana, handina mudzimai. Sati tichirwere ichi tingati makachiwana sei? Tikati makaberekwa minacho here kana kuti makazongochiwanawo makunze? Ndakachiwana nemudzimai wandandinaye, ndakagara naye, ndakakura naye. Ndakachiwana nemudzimai wandandinaye.